kusangana kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe pachannel inonzi Around Zimbabwe. Nhasi ndiri uko kubhoera kwaChief Nyashanu paChipongwe. Pane nyaya iri kusiririsa zvisingaite, nyaya inosekesa, ine mixed feelings kana taakutaura pachirungu. Nyaya dzacho dzakasangana, vanhu vese vamakaona vakaungana, vakuru nevadiki, vari kukomblena pamusoro pasabhuku wavo. Vamwe vari kuti ari right, vamwe vari kuti ari wrong. Saka tichanzwa maonero enyu kuti zvinenge zvakamira sei. Asi nyaya iripo ndeyekuti madhona anopa vanhu zvibatsiro zvekupa nazvo vauya panzvimbo inoyi vachiti vanoda kupa vanhu cement nemabricks, matombo, majecha kuti vavake atinoti mablare toilets pachirungu. Vaona kuti vanhu vasarambe vachiitira tsvina mukati memasango sezvo mvura iri kunaya zvirwere zvingawande. Asi sabhuku aramba ati aiwaka, isu patsika yedu yechishona hatizvizive kuti tsvina yamukwasha naambuya inoenda mugomba rimwe chete. Saka ati madhona ho, dzokerai nezvinhu zvenyu. Ndo nyaya muri kuona yakaunganirwa navanhu vese vakuru nevadiki. Saka ndibatei mucomment section ndinzwe kuti munoti kudii, tokoshesa tsika here kana kuti toramba tichienderera mberi nemodernization. Matoilets ada kuvakwa nemadhona, asi sabhuku varamba vati hatizvizive kuti tsvina yamukwasha naambuya inoenda mugomba rimwe chete. Ndo nyaya iri pano. Saka ndibatei mucomment section mundiudzewo kuti mafungiro enyu zvakamira sei.